Yo. Saka sadza manje ndenge mchiti mari ndirwa. 40 rand yamabhodhero yongazi. Kune mano yanyo complain after not 50. Mabigiro unoita iweka. Ari dangerous. Asindo biga ndongwesa pagasi ndotosiya. Kana. Biga semvana mishanyi bwana vachivayo. Bosha mazokuza sadza manje. Ndoritora ndikari kutura. Unozati jika inototanga yatonamata kuti ndakumbobikira munhu mukuru kana kuti unomborova mapart time job uchibikira kuseta autonobikira president handizivi kana nekudirection iri mabikira akwawo rekambola umwe musuva ndiwo oza zvazviri kuita ka makariro munoita zvamunotozvaita nanhano kare ewe hausi waibikira temba gorimbo rekujapani kujapa kurashia anoita nezvetemba mai vesadzi mukatadzakuziva temba gorimbo ndoyokurwe anonambomona ndongozvisa mvura ushu muriwo sadza zokwata apa ndenditoripo ndakatorarama temba gorimbo kurashia waichema nechikafu achiti manakira achiri kuita haiti ndo zvakaita ichi chikafu ichi sadza rashamisira sadza ramakangora muchidya sadza rambonyanyita iri sadza rike ndonokuwanisa marriage nani ukaona ndikakutora ini ndikagara newe friji ichigara yakati pane nyama tosimba koinenge patakusimba tese sei nyama inenge iri yani yangu unongochibika sezvizvi ndendizokusira inda usika ndichidya masikati ichi chikafu ichi chinoyi kutapitapi uri mukatumuka chikafu ichi chinotapira zvekuti handionese kuti pane mukadzi unobika zvinodarika apa pati mfebruary mai manje makuda kuita pastatement tinokudya ipavhana apa asabazowanza wako Bhonzo pane nyama isina kubhonzo iri mukati nyama isengo ine bhonzo ende nyama pane muzviyano ukaona pakazi nyama Bhonzo pane Bhonzo vapafanaenda nyama Bhonzo hapana nyama isina bhonzo yangu yemunhu chero yemunhu ine mabhonzo ina handidi Bhonzo ini saka mari isirei Bhonzo ora chilai Bhonzo imi rishishina kunge imbwa ndimwa maunondituka kapa ai vana kuti muri unge imbwa mukati tingorishishina imoga makanda handisi mupasha imi ndonzi spraga ndio handisi mupasha serious ndakufarira mabikiro akawaka andifarira ndita mempani sure ndotokutaurira mabikiro akawaka zvobuda saka ndozvamunoita ikasaka munofamba pamasvika mukangodya munotofarira vanhu vanofarira zvose kubva ndakazva basa ndakamboda chikafu nakasi ati munonzani vadandiya nonzi spraga ndori pachituba iri nepabed zvese nepapassport spraga ndoroskamwa ndoro makadhinisa passport aiwa spraga ndoroskamwa repapassport tozoita zvokana vanobvuma inotingamaira kuti ndikuudze mazita epapassport ndaida kutanga mandinzwisisa kuti ndive here iri pachituba aisirwa havana chakashata zita rechigalisi muri mugalisi rechigalisi aiwa ndaipotamba nafreeman asi ndenge ndakafesenyii ndenge ndakamboona nafreeman ndambotamba nafreeman freeman aitova mupana wangu aitombouya asati chero kepi asati ane mbiri aitombouya kudheni kweda achikumbira zvekuti ndikuona ndo chero kepi akatokufita yange freeman wingidiyo tatoenda tese kumbudzi sure serious saka tatafudza mbudzi tese ndimakatotanga mugadzira bvudzi kaino musoro wake we bvudzi rerere bvudzi rerere akanga urukwa nakule wangu anonzi ndanga pawa
kule wangu. Alright. Saka. Akatotanga rasta rake ari mugomo zvemupezve. Semafanisi. Acho amazivuta. Angonyangara. Tatazonga yeyutanga romuziri rasta. Maspaga mnenge makunyeba wewe. Ngaka. Laditwa praga. Ospaga. Ngangozviyeke. Oba, koba yakashate. Vana vainoda vanhu vakaita sana vachivhayo. Ivo ngati vaini. Makakoda kusimba ungeyiwa. Amusingona kuti muviri wenyu ndokwangoda kuenda. Ndodaramba ndichidla. Amuna kukama here naye. Ndikaramba ndidla pano chidla zvakadai. Motobva maita kunge vachifara. Ndosimba. Okay. Ndikaramba ndidla zvakadai. Ndosimba. Saka manje Freeman wayaziva saka musina hamuna muite zvokuimba here. Freeman. Semusina bhendi kunge Freeman. Freeman wamataura nebhendi, wingi ndiwo mataura nebhendi koimu. Mhepo zemadzinza kumusha kwedu kune mhepo zingaiti plus timu riyaria zvaro ndina akadzidzisa akakuimba Ndinakadzisoimba tovadzidzisa kuti sokunonyorwa sei vhesi ripape ita sei asi munenge mutaura shuwa chinokuitaura soronzi kwati but kwedu manje mhepo dzirikoka dzinosumudza 10 kg kana 10 tani dzesimenge unotoiona ipepereka kuti iyo masikati machena hakwenyu kwakanyanya asi munobva kumasvingo ndobva mberengwa